muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook secrets and confessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sokudai so: Rwendo Rwangu Rwekuno Romba ku Nigeria. Ndiri kukunyorerai nyaya yangu because ndikuda kuti ndinge ndichizivisa ruzhinji rweZimbabwe kuti kana ukatuka Mwari unofa uchitambudzika. Ndinogona kunge ndiri munhu anotofamba nemotikari yakanaka but handina rugare. Ndinoitwa ground rebhora nemadhimoni awo anotamba mumba mangu siku nesikati. Ndapota mukoma musazoita zviya zvamunoita zvekuchinja mavoices evanhu. Ndinoda kuti nyaya yangu ndinge ndichizoinzwa murimi munenge muchiverenga nyaya yangu. Ndinotya kuti kana mukaita zvekuchinja mazuva ano kune AI inogona kana kuzogadzirisa pamunenge makachinja munhu obva achizotanga kupublisha voice rangu riri sezvazviri, ndikazonyara mushure mekunge vanondiziva vazobata voice rangu. Pane zvose zvandichakuudzai, zvimwe zvichakushamisai, zvimwe zvichakukatyamadzai, but ndizvo zviri kuitika kwandiri. Ndava nemakore kubva zvandakaita izvi zvekuromba, asi zvinhu zvandinoona usiku, madhimoni andinoona achifamba mumba mangu ari kundishayisa rugare. Ndinoziva kuti vamwe venyu muchati kunyepa. Ndinogokunyeperai chiiko nekuti hatizivani. Chandiri kungoda ihelp. Kunyangwe mati ndiri kunyepa asi ndibetserei. Ini ndinonzi Clive, ndakakurirawo kukwekwe. Baba vangu vakange vari fita kumaini, amai vangu vakange vari nesi. Ndakange ndiri munhu ainge achishuvirawo zvakanaka muupenyu. Ndakange ndichida kuti ndige ndichizonzi ndazoitawo mari yakawanda. Dambudziko rakange riripo pandiri rakange riri rekuti ndainge ndiine nungo zvokushanda nesimba ndakange ndisingadi. Vamwe pavaienda vachinonokorokoza, ndaisara zvangu ndakagara mumba ndakamirira kuti baba vange vachizotenga kana chikafu, kunyangwe ndainge ndakura ndava zera rekuti ndaifanira kunge ndava kugona kuzviriritira ndiri ndega. Kubva ndichiri mudiki ndainge ndiine weakness yekuti ndaida kuita munhu ane mazimari, kwete yekungotenga zvinhu chete asi kutoremekedzewa kuti apa paita munhu ane mari. Saka kune vamwe avo vandaitonzwa nezvavo vachinzi vakarombera migodhi yavo, but ndakange ndisina proof nazvo. Ndakatomboedza kuaprocha umwe mudhara akaita sekunge achandirova chibhakera mushure mekunge ndamubvunza kuti ainge akaenda akanotora kupi mishonga yaitawo kuti ainge achikwanisa kuzofamba nemaland cruiser. Zvino makazoti mava mugore ra2011 zvinhu zvangu zvakatanga kufamba, zvaita kunge zviri kufamba. Ndo pandakatanga kuita maoperations angu kugold mine yakange iri kusaidi yekukadoma. Saka tainge tisitomborina nelicense yakakwana but taishandisa maconnections. Dzimwe nguva taikwanisa kutobatawo goridhe rakawanda zvokuti ndaibva ndaenda kuHarare ndobva ndatonotengesa, but nekuda kwekuti ndaida kuzviidza mbinga ndaiti kana ndabata mari ndaiwanzokufambidzana nevasikana vakawanda vakaberekerwa mumadzinza evanhu vanenge vaine mari dzavo. Saka nekamari kashoma ikako ndiko kandaibva ndachizotora kuspoila ndichienda nevakadzi kunana Victoria Falls, kubudawo munyika kuenda kunyika dzakasiyana siyana. Saka ndakange ndichida mari yakawanda. Greed has no limit. Ndakaona kuti ndaifanira kuti ndige ndichizokudza operation. Ndakange ndichida makompressor matsva, magenerators, zvekare takange tichida kutenga tipa redu, uye zvekare tinge tichizoita vanhu vakawanda vatinenge tichisponsor kuti tinge tichizowanawo mari yakawanda. Ndakazoenda kuna sekuru vangu, brother yaamai vangu, vainge vachishanda kuRBZ, vainge vari munhu ainge achiremekedzwa chaizvo. Vaigara kuMount Pleasant, vakange vasina vana havo vakawanda, vakange vasina mwana mukomana. Saka vaitondiona sekunge ndakange ndirini mwana wavo mukomana. Vaindida chaizvo because ndakange ndiri sazita wavo. Ndakavakumbira kuti vange vachindibatsirawo kuwana loan.
vakati Clive, mari iyi yauri kuda yakawanda, uri sure kuti plani yako inozodzosa mari iyoyo here? Because vainge vachida kukwereta mari muzita mavo. Saka ndakavaudza in confidence kuti sekuru, trust me, within 6 months tinenge tatoita profit, mukatowana 400,000 iyoyo mukabhadhara benki. Vakazoshandisa imba yavo secollateral. Loan yakange iri 400,000 US dollars. Panguva iyoyo nazvino mukoma 400,000 US dollars vazhinji pano vanosvika pakufa vasina kumbogara, vakaona yakaunganidzwa panzvimbo imwe chete. Yakange iri mari yainge ichityisa. Ndichiri kuyeuka kuti zuva mari payakatanga kupinda muaccount mavo, ndakatoita sekunge munhu achafa nekufara. Initially zvinhu zvakafamba zvakanaka, takake tichitowanawo nekutokorokoza gold rakawanda tichiita zvekusponsor makorokoza. Ndakakwanisa kudzosera 100,000 US dollars kubank kwavo after around 3 months. Sekuru vakafara vakati ndiri kuzviona kuti unoshanda ende zvinhu zvako uri kuzviita uri very serious. But ndipo pakatanga maproblems angu. Ndakasangana nomumwe mukadzi uyu akange achinzi nometa vanhu vainge vachigara vachinditsiura nezvake mukadzi uyu, asi iye ainge achindida neniwo ndakange ndichimuda chaizvo. Saka nometa uyu akange aine kabhotiki kake munzvimbo umo mandakasangana naye. Nometa akange ari single mother, beautiful, half Ndebele half Shona. Saka chakandinetsa paari ndechekuti iye ainge achindiudza kuti akange asina mumwe munhu waainge achifambidzana naye, but ndichiona kuti akange ari mukadzi ainge akanaka. Saka takange tiri vanhu vaigara vachingosangana kunana same levy. And when I approached him the first time around, ndakange ndakamirira mamwe maChinese avo andainge ndichida kutengesera goridhe. Ndizvo zvakaitawo kuti ange achikasika kuzondida, because akaona kuti ndakange nditori hustler. When I approached him, akabva atongondiona kuti ndiri munhu aikwanisa kutomupawo a better life. Saka takazotanga kufambidzana zvekuti takange tava kudanana. Rudo rwacho rwakava rudo rwekuti zvinhu zvose zvaingoitwa too fast actually. One day ndakamubvunza kuti have you ever been married? Akandiudza kuti she had never been married. Akangorara nemurume one time chete nekutobatira pamuviri. Ndakafungidzira kuti maybe ainge achitotamba, but iye akange achitotaura chokwadi. Akazondiudza story yake kuti apo paakange aine 9 years baba vake vakamuendesa kune imwe nzvimbo kumusha kwavo kucholocho. Akati painge paine vanhu vakange vakapfeka zvewhite but dziri n'anga. Vakabva vaita marituals vachigadzika zvinhu mumusoro make. Kubva ipapo akabva atoudzwa kuti nometa wava nemurume ngautendedzwe kuti unge uchizoita murume. Saka mukukura akaita nharo. In 18 years ndokubva atanga kudanana neumwe classmate yake uyo waanoti akarara naye vakaita mwana. Hanzi akadonha mumuti akavhunika musana akafira popa spot. Ini honestly zvose izvozvo handina kana kumbozvitora seriously, because ndaingoti vanhu vatema vanenge vaine mabeliefs avo, ini ndine anguwo mabelief. Zvinhu zvakatanga kuchinja. Mine yakatanga kuita malosses akange asinganzwisisiki. Generator chairo nyowani randakange ndakatenga rakabva kuChina rakabva rangotsva. One of our worker akawira mushaft, ndikaburitsa mari yakawanda tikatombonzi tinge tichimira kushanda nemachief, nekuti vakange vachiti zvainge zvatoitika zvairatidza kuti chimiro chakange chisina kunaka. Vakandimanikidza kuti ndinge ndichitsvaka n'anga, kubhadhara n'anga kuchenura mugodhi iwoyo. Zvino tachenura mugodhi, goridhe mungaribata, goridhe rakange ratongonyangarika. Madeals ose awo andainge ndichipinda maari, madeals iwawo aibva atongofoira. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungorota ndichidzingirirwa nemurume anenge ari mutema akareba but asina face. Saka ndakange ndisingachakwanise kuita maloan repayments angu, ndakange ndava kukundikana.
bank yakatanga kupa pressure sekuru vakavachikidzira kuti vakange vachazovatorera imba. Relationship yangu nasekuru yakasvika pakuti takange tiri vanhu vakange vasingachawirirani zvachose. Ndakatanga kunwa zvakanyanya, no matter iyewo akange asingatozivi kuti spiritual husband yake ndiyo yakange ichikonzeresa kuti ndinge ndichisangana nemaproblems. Zvinhu zvakange zvandiomera panguva iyoyo, ndaingofamba ndichingokumbira munhu wose mari kuti ndinge ndichipa sekuru vangu mari vafanire kukavha magap. Ndakange ndiine mumwe musikana uyo akange ari muzukuru waminista wandakange ndakambofambidzana naye. Ndakaenda kumba kwavo kuBorodome ndikamuudza kuti ndainge ndichida mari. Akati kwandiri mari iyoyo yainge yakawanda. Ndikati shamwari ndibatsire because ndinogona kana kukomita suicide. Akabva ati kwandiri ainge achida kundipa phone numbers, ndaifanira kutotanga ndasenda an SMS kuna Simba kuti iye ndiye ainge andipa phone numbers, otherwise he was not going to answer. Saka mazuva mashoma akazotevera ndipo pandakazonosangana na Simba uyu akange ari runner wevamwe minister. Actually ministers akati one day Simba basa rake ainge aita basa rekuti aita zvekutengesa ma-US dollars aanenge apiwa nema-ministers akasiyana-siyana. Aitengesa ma-US dollars awa pa-black market. Akange atori munhu aitozivikanwawo. Ende pandakasangana naye ndakatoshamisika because ndainge ndakambosangana naye kune rimwe club uye zvekare kune kamwe kapati, but aingoitawo dzake iniwo ndichiita dzangu. Ende munhu wandaiziva semunhu ane mari aitofamba nemamwe mazi-German cars nguva dzose. Vanhu vazhinji vaimuremekedza. Ndakange ndisingazvizivi kuti iye akange ari runner, mari dzake dzakange dzisiri mari dzake. So we met at this other bar kuAvondale. Ndokubva ndamuudza matambudziko ose andakange ndichisangana nawo. Akati yes, I heard kuti zvinhu zvako hazvina kumira zvakanaka. Ndakabva ndati ndainge ndichida mari. Akandibvunza kuti ndainge ndichida mari after ndamuudza problem yangu. Ndikati ndinoda around 350,000 kuti ndige ndichikwanisa kukava magap angu ose nekukasika. Akanditarisa akanyarara. Ndikati ukaona mbinga inenge iine mari yakubvunza kuti uri kuda mari, then after that yobva yangonyarara, zvinoreva kuti mari panenge pasina. Akanditarisa ndokubva ati shamwari 350,000 US dollars imari yakawandisa. It is better kuti ndikudzidzise kuraura hove than kuti ndinge ndichikupa hove. Izvi akazvitaura mushure mekunge ambonyarara zvake. Akanditarisa achiti but ndinokunzwira tsitsi, unonzwisa tsitsi, you remind me of my former self pandakasvika muHarare nichibva kuGoromonzi ndiri munhu ainge achitambudzika. Panguva iyoyo handina kunyatsokunzwisisa. Akangondiudza kuti pakange paine vanhu avo vaainge achiziva, asi vanhu ava vakange vari kuNigeria vaigona kuzoshandura life yangu. Ndakati hawo zvemadrugs here. Akaseka so loud zvekuti vanhu vakatotitarisa pandakamubvunza kuti kasi akange achiita zvokupinza madrugs munyika here. Akati madrugs iwe unofungidzira kuti ndingakutsvakira munhu angakupa 350,000 US dollars mari chaiyo. It is beyond madrugs auri kutaura nezvawo. Ndakatanga kutya, but desperation yakaita kuti ndisamboona danger mumunhu uyu. Maweeks akafamba, Simba akange asingachataure neni zvekudaro. Then nerimwe zuva, it was around 1 AM, foni yangu ndo payakabva yachizoringa. Ndakaita zvekuvhunduka. Ipapo ndikangoti mazuva acho ndaiva munhu wekuti ndaikwanisa kana kungorara kwema-hours mashoma because ndaiva nedambudziko rekuti muviri wangu waizvimba nekuda kwe-high blood pressure. Saka ndichinoti foni yaringa ndichiibata ndikabva ndaona kuti akange ari Simba. Ndakatanga kubvunda ndichifungidzira kuti zvimwe kuda akange akatobata mari. Ndichiti matambudziko angu ose anenge atodarikidzwa. Clive akanditi muka izvozvi, just pack 3 pairs of clothes, ndiri kuuya. Ndakati tiri kuenda kupi? Mudzimai wangu ndokubva achizomuka, even though ndainge ndichidanana naNometa, but I was a married man. Saka akabva anditi usabvunza mibvunzo yakawanda
iwe ndangoti just wake up and pack 3 pairs of your clothes. Make sure kuti unongokanda passport mukasecho kana kuti mukamonarch, but don't carry a big monarch. Ndakabva ndamuka and I started to freshen up. Wife yangu Shamaine akabva amukawo akanditevera kubath achindibvunza akati, Clive, ko uri kuenda kupi this time? Ndakatsamwa ndikabva ndati, business meeting, stop asking too many questions. Chokwadi ndechekuti neniwo ndakange ndisingatozivi kwandainge ndichienda. So Simba akabva auya akandipika neBlack Range Rover. Takabva tabva pamba takananga kuairport. By then ndainge ndisingatozivi kuti tiri kuenda kuairport. Patakazoti tasvika kuairport, pandakaona private jet ndipo pandakatanga kuona kuti zvinhu izvi hazvisi zvinoitwa nevanhu vari normal. Takati tava muflight, Simba akatanga kundiudza zvimwe zvakandityisa. Akati, first thing unofanira kuti unge uchisiya no matter. Ainge akamuudza nezva no matter, I really do not know. Asi ndakati why? Akandiudza akati mukadzi iyeye anonzi no matter uyu ane a spirit husband. Ngozi iyo akapiwa achiri mwana mudiki, vakatogamuchira pfuma, vakapa futi pfuma kungozi. Saka iwewe ukaramba uchidanana na no matter, zvinhu zvako hazvizombofi zvakanaka. Ndakabva ndati it is okay. Ndakaseka zvangu nervously, but iye Simba haana kuseka, aitoratidza kuti akange akatsamwa. Akabva andiudza kuti iyewo ainge akaromba. Akandiudza mukomana tiri muchadenga. Ndakamboda kuti ndinge ndichingotiza, but kwekutizira kwakange kusina because tainge tiri mundege. Akati iye akange akajoina Brotherhood iyo yakange iri ku Nigeria. Vakawanda businessmen, politicians emuZimbabwe, even prophets vana papa vazhinji vakange vakatojoina Brotherhood iyoyo. Ndakatanga kunzwa mudumbu mangu muchimonya, ndikambomhanya ndikaenda kutoilet kunochaya chaiko. Takazoti tasvika muAbuja, ndakange ndisati ndakamboona luxury yakadaro muupenyu hwangu hwose. Takatorwa nemamwe SUV matema, American made. Ndokubva tachizoendeswa kune imwe mansion. It was very huge, security kwese kwese. Chinhu chakandityisa ndechekuti vanhu vose vainditarisa kunge vakange vachitoziva zita rangu. One old man akandimhoresa akatoti kwandiri, welcome Clive from Zim. Akange ari muNigerian. Ini handina kana kunge ndakamboudza munhu uyu zita rangu. Ndipo pandakatanga kuona kuti ndakange ndatopinda mune imwe situation yandakange ndisingazivi kuti chii chaizoitika next. Vakandiudza kuti ndine 6 days dzekusarudza kuti yes kana kuti no. Vakanditi kana ndikaramba ndinodzokera hangu kuZimbabwe, but upenyu hwangu hunongoramba hwakaoma kusvika ndichizokomita suicide sezvandainge ndichifunga. Kana ndikabvuma, vakanditi ndainge ndichazowana mari yakawanda, handaizomboshaiwa mari muupenyu hwangu. First 2 days ndaingoda kudzokera kumba kuZimbabwe kumudzimai wangu. Ndaitotya kutorara, ndairamba ndichingofunga Shamaine nenhumbu iyo yaakange akatakura. But paday number 3 ndo pandakaona vanhu vachitanga kuuya pamba patakange tichigara. Ndakange ndisingatozivi kuti pamba patainge tiri, it was not just a house, but pakange patori patemple yevanhu ivavo vanorombera muNigeria. It was a big mansion. Vanhu vaive vachidriva maLamborghini, vanhukadzi maNigerian nevanhurume vachiuya vakagadwa nemasecurity. Saka mari yacho yavainge vainayo yakange yakawanda. Pose apo vanhu pavaisvika vachiuya kuzotenda Grandmaster, Simba aiti kwandiri, uri kuona here? Tarira uone kuti vanhu vose vari kusvika pano hapana kana munhu wani zvake anombotambura. Day number 4 vakabva vachizondidaidza into this other room yakange iri dark, mushure mekunge ndasarudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichiita mhiko dzacho idzodzo, whatever mhiko dzacho dzainge dziri dzei. Saka vakandidaidza in this other dark room. Ndakange ndakashama ndisina chandakange ndakapfeka.
ndapinda murumu imomo ndakaona kuti makange muine varume 6 vainge varimo. Pakange paine table yakange iri pakati peroom. Bible ndiro rega rakange rakaiswa pamusoro petable. Vakanditi tuka muridzi webhuku iri mushure mekunge vanditi ndinge ndichiritora. Saka ndakatanga ndati handikwanise kutuka Mwari. One man muNigerian akaseka akati, iwe chingotuka. Ndokubva ndatora bhuku riya ndikabva ndatuka Mwari. Saka vakabva vatanga kuseka vose. Vakaseka mukoma zvekuti vakasvika pakugara pasi vachindiseka. Ndikati zvimwe kuda ndakange ndatokanganisa kutuka kwandainge ndaita. Grandmaster ndipo paakazoseka akasimuka kubva pachigaro chake chaakange akagara akati, no, munhu wauri kutuka haasiri iye. Ndikati muridzi webhuku haasi Mwari here? Vakati no, muridzi webhuku ndethe Holy Spirit, ndiye watiri kuda kuti unge uchituka. Pakunoti kutuka mweya mutsvene ndakamboramba ndakanyarara. Panguva iyoyo ndakange ndisingadi kuita izvozvo, but ndakatanga kufunga sekuru kuti marriage yavo yakange itori pama1 nekuda kwangu. Imba yavo yaikwanisa kuzototorwa and he was deep in debt because of me and he was very ashamed nekuda kwekuti vakange vava kutadza kubhadhara zvikwereti. Ndakatora bhuku, handingakuudzei mashoko andakataura, but ndakazotuka the Holy Spirit. Ndichingopedza kutuka the Holy Spirit, vose vakange vachiseka including the Grandmaster vakabva vangonyarara kuti zii, vakanditarisa vakatanga kudzungudza misoro yavo. Ndakavabvunza kuti sei vainge vachidzungudza misoro yavo. Vakati, vose unozviziva here kuti zvawaita izvi it means kuti now you belong to us forever. After ndatuka the Holy Spirit, zvinhu zvakabva zvachinja. Vanhu ava vakange vasingachandibati as if I was a guest pamba ipapo. Ndakange ndava kutobatwa sekunge I was one of them zvechokwadi. Simba ndiye aingogara achiuya kuroom kwandainge ndichigara and I was living like a king, achinditsanangurira zvimwe zvinhu zvandaiona pamba apa zvandakange ndisinganzwisisi, achinditi usanyanya kufunga nezvekuita back out because you are really closed. Ukangopinda muzvinhu izvi ziva kuti hapasisina zvokuzodzokera kumashure. Ini ndaingoti ndichiri kufunga, but chokwadi ndechekuti mwoyo wangu wakange wava kutotanga kutokwezvewa nemari yandainge ndichiona zvose zvakange zvichiitika ipapo. Every night pamanshoni apa pakange pachiitwa maparties. Vakadzi vakange vachibva kunyika dzakasiyana-siyana. Mabusinessmen vaibva kuGhana, South Africa, Kenya. Vamwe vakange vari mapastors chaivo, mabishops, even kubva kuma traditional churches. Ndakange ndichitoona umwe munhu wandakange ndisingambobhelieve kuti ainge akaromba, but ari murume a celebrity weku-South Africa akazoshayika zvake. Zvakandishamisa. One night ndakabvunza Simba ndikati, shamwari, ko iwe hautyi kufa here nekuda kwezvinhu izvi zvawakajoina? Akaseka zvake akati, munhu wose shamwari anozongofa Clive. Difference ndeyekuti vamwe vanofa vari varombo, vamwe ndisu takasarudza kufa tiri vapfumi. Mashoko iwawo akandibata kuti yes, of course we die, but we all have a choice to live as rich men or to live as poor men. After 4 days, vakati taifanira kubva muAbuja to go to another village. Takafamba for many hours. Saka takazoti tasvika kune imwe nzvimbo deep kumaruzeva, kumamisha. Ndakange ndisingachazivi kuti tainge tiripi panguva yacho iyoyo, kana kuudzwa nzvimbo yacho handina kumboudzwa because takaudzwa kuti yakange iri nzvimbo yainge ichiyera. Kuda kwekuti zvinhu izvi zvakange zviri zvecult, zvinhu zvakawanda unenge usingatombotendedzwe kuti unge uchibvunza. Pamba apa pakange pari pamba peumwe mudhara. Mudhara uyu ndingangoti ndiye priest kusvika pari nhasi. Kana ukasangana nematambudziko unoenda kuNigeria unoona iye. Dzimwe nguva anosangana newe muLagos kana kuti muAbuja. Saka akabva andibvunza akati kwandiri, you Zimbabwean, unoda mari here kupfuura rugare? Handina kupindura because handina kunzwisisa kuti mari nerugare hazvifambidzani here. Akati haasi kureva rugare rwekugarika, but peace chaiyo, inner peace.
ndakashaya kuti ndopindura kuti kudii. Ndakabva ndachizopinzwa mune imwe room iyi yakanga iri diki kwazvo, yainge ingori nematress. Ipapo ndipo pandakatanga kuitwa initiation chaiyo, noti zviya zvekuAbuja zvandainge ndasangana nazvo. For 4 days ndakadya sadza nemakonye chete, handisi kutamba makonye chaiwo. Dzimwe nguva makonye awa mukoma aitiswa muplate mangu uye akange achitorarama kutofamba muplate. Ndairutsa first day ndakarutsa, saka priest uya akazoti kana ukasadya zvinhu izvi remember kuti hatisi kuzoenderera nemhiko dzako, unofanira kuti unge uchizadzikisa mhiko idzi dzekudya chikafu chinenge chiine makonye. Ndakazopedzisira ndodya because iniwo wacho ndakange ndava kunzwa nzara yakange ichityisa chaizvo. Usiku taimutswa around 2 am tichienda kusango. Saka tasvikako kusango ndaitanga kuimbiswa dzimwe nzimbo dzandainge ndisinganzwisisi nerudzi rwechinigeria, tichinzi tiri kutenda magods, tiri kumakumbira zvekare kuti vange vachitigamuchira, kuti vange vachitipa mari. Dzimwe nguva waitonzwa vanhu vachibvumira vachichema vari kure kana mugomo nesu. This other night ndipo pandakaona zvimwe zvinhu zvakandityisa tiri mugomo. Ndakaona kuti pakanga paine umwe murume akange akapfeka zvinhu zvewhite akamira pasi pemuti, asi murume uyu akange asina face. Ndakabvunza vandakange ndinavo, vakabva vanditi usatarisa kwaari nekuti ndiye auya kuzotipa mari. From that day handina kuzomborara zvakanaka. Day rechina priest akandidaidza ndiri ndega, ndikabvunzwa kuti wava ready here? Ini ndikati yes, ndiri ready, I want my life back. Saka vakanditi life yako iko zvinozvi yava kuchitanga patsva. Vakabva vandipa ring iyi handikatsananguri zvakawanda pamusoro payo because inoyera. Saka ndakabva ndachizonzi ukadzokera kuZimbabwe unofanira kuti unge uchizoisa ring iyi mumotikari yemukadzi wako. Ndikati Charmaine, vakati no, in my car. Handiti I'm your wife. Vakange vaine rough priest vacho ivavo, saka vakandiudza kuti unge uchizoisa ring mumotikari yaCharmaine. Ndakabva ndanzwisisa. Saka mushure mekunge ndapedza kuitiswa mhiko dzose idzi, ndipo pandakatanga kuziva kuti zvinhu zvandainge ndapindana nazvo mazviri zvakange zvichitoda ropa. Saka after ndapedza kuitiswa mhiko idzodzo takadzokera kuAbuja, ndipo pandakatanga kuonawo mari. Simba akatotanga kutonditengerawo hembe tirimo muAbuja, ndikatotanga kutoendeswa mumaclubs akasiyana-siyana. Ende ndakati ndiri muclub ndikaona kuti vamwe vanhu vanonamata mari havanamati Mwari, because makange mutori nemamwe mabishops ainge arimo mumaclubs imomo matainge tichienda. So after Abuja, pakuzonodzoka kuZimbabwe hatina kuita one way, takananga kuno kuZimu. Takabva tachizoenda kuSouth Africa kwakange kuine all white party. Tiri kuall white party ikoko ndipo pandingangoti that guilt feeling yekuti ndakatuka Mwari yakasvika pakupera, zvikabva zvatongovharana. I guess the devil had entered into my heart. Party iyi yakaitirwa kuSenton. Takange tiriko ende kwakange kuine vakadzi vakasiyana-siyana. Saka ndakabva ndachizopiwa umwe murungu. She was a blonde white woman ainge akanaka. Ndikabva ndanzi vainge vatomuhaya because it was my special night. Ndakaenda naye kune imwe room. After that ndipo apo pandakazosarudza kuti no, I would rather save the devil. Ndakatoti heaven can wait. After ndabuda muroom mandainge ndamusiya, ndipo pandakati I have chosen Satan. Pandakapinda muroom makange muina vanasimba ndichiti I have chosen Satan, akatanga kuseka zvekare, achiseka nevamwe maNigerians avo vaainge ainawo. From there on handina kuzombova munhu ainge ava kufarira kuenda kuchurch
takadzoka kuZimbabwe after around 2 weeks tichinyang'anya tiri muSouth Africa. Asi before tisati tasimuka ndakaona priest kumadziro akangoapia akabva ati kwandiri within 21 days the sacrifice must happen. Ndakange ndava kutotya ipapo. So takazoti tasvika muZim, I went home. Charmaine akatofarawo kundiona pandakamudza kuti we had gone to Nigeria for my business deals. Ndakange ndiine mari iye ingonyuka from nowhere. Saka ndakabva ndachizotora that ring usiku mushure mekunge Charmaine arara. Ndakatora ring ndokubva ndachizoenda ndikabva ndachizonoisa mumotikari make. Ndakange ndisingazivi kufa kwaainge achazoita nekuti ainge achazofa rini, but chandakange ndisingadi kuita ndechekuti inini ndige ndichizofa nekuti ndakange ndatopiwa 21 days. Mukoma, the morning that she was driving to visit her parents kumasvingo ndipo apo pandakangonzwa munhu akati kwandiri it is done. Voice iri handizivi kuti munhu wacho ainge aripi, but ndakangonzwa voice rakati it is done. Around afternoon ndakange ndakatogara muoffice. Ndakange ndiine kaoffice kangu kandainge ndava kurenta zvekungovharawo vanhu. Ndaingoswera ndakatongochila but mari ichingonyuka. Then call yakabva yachizopinda, an unknown number. Umwe murume akabva andifonera akandiudza kuti he was a police officer. Akanditi, do you know a woman that is called Charmaine? Ndikati wongo, hana yangu yakarova. Akabva anditi she has hit a tree, she has died on the spot. Ndakabva ndatanga kuchema, but kwakange kuri kuchema kwefake. Ndakawira pasi chaiko ndichida kubhilivhisa hama yaCharmaine uyo akange achishanda pareception. Inside I knew kuti zvainge zvatoita. So zvakaitika mukomana pakafa Charmaine, ndakatorwa nechamupupuri ndikaenda ndikanogara mumotikari, but ndakagara papassenger seat ndokubva ndabata steering wheel ndikabva ndabuda muroad ndikazobvutwa. Motikari payakange yava kuenda kunorova muti ndokukufa kwakaita mudzimai wangu. But funeral preparations ndakange ndatoita nechekare. Tichingosvika muZimbabwe paya pandakanzi 21 days ndakange ndatoenda kuDoves kunobvunza quotation yemariro pasina munhu afa. This lady wekuDoves akatondibvunza kuti takange tarasikirwa here pakange paine munhu ainge afa. Asi ndakamunyepera ndikati ndiri kungoda kuziva for future, future cost. Akanditarisa zvakange zviri very weird kuti handisati ndakambonzwa munhu anotora quotation yekuti tinochaja mari kubatsirai kuviga munhu wenyu ipo pasati pava nemunhu anenge afa. So mudzimai wangu akati ashayika. Bhodhi yake yakambochengetwa mumochwari mumasvingo isati yadzoswa kuHarare. Saka takange titori kumba kwa baba vake, takange tiri kuHeathcliff uko kwainge kwakazara vanhu vechechi nehama dzake nehama dzangu. Everyone ainge achichema, iniwo ndainge ndichichema vachinditi murume haafanire kuti ange achichema. Inside ndainge ndichitofara. Simba akazouya usiku akandidaidza ndikaenda kumotikari kwake. Ndikati tiri kuenda kupi? Akati there is one last thing. Takabva tachizoenda kune imwe imba iri kuBorodzow. Tasvika popamba apa takapinda tiri mukitchen. Akabva andipa wine iyo yaakange azanganisa nedrug rakasimba chaizvo. Akanditi drink this because you are supposed to be a man tonight, otherwise hausi kuzokwanisa kuzozadzikisa mhiko idzi dzekupedzisira. Ndakabva ndatanga kutya. Akanditi go upstairs enda unoita bonde and please your wife. Ndipo pandakaziva kuti zvainge zvava kurema zvino, because ndakange ndichifanira kuti ndinge ndichizonorara muchitunha chemudzimai wangu. Ndakange ndisati ndazviziva panguva iyoyo kuti chitunha chaCharmaine chakange chiri upstairs sleeping in bed in the bedroom. Kunyangwe zvangu ndainge ndapiwa wine yakange iine madrugs, but paakangonditi enda unorara nechitunha chemudzimai wako, go upstairs please your wife, doro rakange rava muropa rakabva rapera. Makumbo angu aitoramba kana kufamba, but ndakaenda. I went upstairs ndikanovhura the bedroom door
iye Shamaine ainge akarara pabed, ainge akapfekedzwa white dress. Makeup yainge yakaitwa kuti ndisazovhunduka kukuvara kwaainge akaita. Aitoita sekunge munhu ainge akarara zvake. Ndakabva ndatanga kuchema. Room iyoyo mukomanashi yaita sekunge ndakange ndiri mumochwari because yaitonhora. Saka ndakabva ndaona phone yangu ichivibrata. Message from Simba yakange ichiti do it. Ndakavhara dom ndikabva ndamira ndikanotarisana nechitunha chaShamaine. Maoko angu ainge achidedera zvekuti ndaitotadza kunyatsokumubata. Saka ndakabva ndachizongozvipira kuti ndinge ndichizadzikisa miko because kwandainge ndabva kwainge kuri kurefu. This was reality. Shamaine akarara pabed kunge munhu akarara zvake. Saka ndakaswedera ndichichema ndikati zvinyoronyoro, sorry baby, handina kunge ndakambonzwa pain yakadaro muupenyu hwangu. Phone yakatanga kuvibrata zvekare. Another message from Simba, don't waste time, we need to return the body back. Ndakange ndisingakwanisi but I forced myself. Saka ndainge ndichitochema kutoburitsa misodzi. Ndakatombogara padivi rebed ndakabata ruoko rwaShamaine rwainge ruchitonhora sezvo akange afa. Ndipo pandakaona chinhu chandisingambofi ndakakanganwa. Ndakaona misodzi ichibuda mumaziso echitunha chake. Ndakabva ndatanga kurara naye. Ndapedza kuita saizvozvo ndokubva ndabuda ndichichema. Handina kuda kuzoziva kuti vana Simba vandakasangana navo vachiendawo mubedroom mandainge ndabuda vainge vachienda kunoita sei. Ndakaenda ndikanogara mumotikari. Simba after apedza nevarume ivavo vaviri vakabva vachizouya kumotikari. Varume vamwe vaviri vakanopinda mumotikari yefuneral vakange vaine chitunha chake vakadzosera chitunha kumochwari. Ndokubva Simba adzokera neni kwakange kuine mariro sekunge pakange pasitomborina chinhu chainge chaitika. Kuvigwa kwaShamaine, mukomanashi akatongovigwa zviri normal. Hakuna akambofungidzira kuti pakange paine zvandainge ndaita nechitunha chake. After the funeral zvinhu zvangu zvakafamba overnight. Ndakange ndava kurova madeals. Kumine uko kwakatanga kubatika goridhe rakawanda. MaChinese ndiwo andakange ndava kudhira nawo. MaChinese aitombodropa macoals angu vakange vava kutonditsvaka vega. Ndakabva ndawana $700,000 yandakapiwa cash kubva kucult. Saka mari iyi yakauya naSimba. Ndakabva ndaenda ndikanopa sekuru vakabhadhara mari yakange ichishota kubank. Imba yavo haina kuzotorwa. Ndakabva ndachizopiwa mhiko dzekuti handifanire kuti ndinge ndichizoita mwana zvekare kweupenyu hwangu hwose. Ndakatanga kurota. For the first 2 weeks I was living in a nightmare because ndairota mudzimai wangu Shamaine akapfeka that same white dress. Riya aiuya kwandiri achichema akanditarisa achiti why did you kill me. Ndaingomukawo ndongotangawo kuchema ndichingoti hapana zvandaikwanisa kuzviita. So dzimwe nguva iko zvinozvi ndinotomborota kana ndichiita bonde nechitunha. Pandinomuka ndobva ndatoona munhu achibuda mubedroom mandinenge ndiri. Handina mudzimai wandiinaye, ndinozvigarira ndega in a big house nekuti ndakanzi unofanira kuti unge uchitenga a bigger house. The reason why ndakanzi ndinge ndichitenga a bigger house, there is no one that knows. Kana zvinhu zvangu zvikanyanya kupresa pandinenge ndichiona kuti ndinenge ndisina mari, ndinotoenda kuNigeria uko kwandinoenda ndobva ndatononamatirwa the same way yamunonamatirwawo nemapastors ekumachurches enyu, ndiko kunamatirwawo kwandinoita inini. As for Simbawo, iye ari kungoitawo zvake zvaanoita. Handingamufumuri pazvinhu zvangu nekuti ndinenge ndava kutokanganisawo mhiko dzake. All that I want to say, kana kuri kunzi unenge uri munhu ari pakati pekutambudzika, it might seem as if it is seductive
kuti unge uchinzi une mari unofamba nemarange rover gore negore, unoita zvekwachivhayo kutenga motikari mbishi. But all that I want to say is this: vanity upon vanity, my life is all vanity. Mari yose iyi yandiinayo haina zvayandibatsira. Kana paine munhu ari kunzwa nyaya yangu achifunga zvekutsvaka quick money kana marituals, ndiri kukuudza nhasi uno kuti gara wasiya. Zvitori nani kuti unge uchitambudzika zvako, nekuti haudi kuti unge uchizova muranda waSatani, nekuti Satani kana afunga kukuitisa zvaanokuitisa anongoti nhasi ita chakati, ende kana ukatadza haaregereri, anobva akuudza kuti ita sacrifice. Ndiyo confession yangu mukoma. When you post muzondizivisa, ndinenge ndiinemi ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Clive. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mukoma Clive ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Miko dzacho dzakaoma. Vadiwa vateereri, ndoba messages avo tanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.